Hello, Magadini. Right. Sorry. That's not put a screen. Right. Live ndikuita ndichitsanangura nawe ndaona pane live ndandakatarisa scandal yakaitika a couple of weeks ago. Pastor akalikirwa manudzi avo zvikadii. And then today the man himself appear live in what I can say, maybe he was trying to rectify or correct my wrongs akaitika or kupa vanhu opinion yake about munhu akamu expose. And I have to say, judging from zvaitika ipapo, I can only say it was disastrous. It's so sad. Listen, guys, you are only responsible for what you intend to do. You are not responsible for the reception you get from people. And sometimes unovaka plana sa DJ anovaka plana packet rane ma CD yakadai ndichavarovera chitekere ndovarovera this ndovarovera kiyama ndovarovera, but reception inogona kukurasisa. And you need to be very, very good at judging kana zvinhu zvichinda nepaside. Dzimwe dzenguva malaiva yawakuzoaona a few years later, months later, unogona kuzowisha kumana dene ndaka dene zvangu ndisina kuita, because a lot of things went wrong per live here. I was watching it. A lot of things went wrong, and I have to say, and ndifunga kuti zvamusiya kana anga nemamarks andifunga kuti achipo. This is what happens. Zviri nano strategize live yako. A good live haifani kudarika hour. Ukoona kudarika hour even iri lesson vachi, there is something wrong. It's either wakutoita repetition kana kuti wadwa off topic. Bora charo rakareba 90 minutes. But even after 90 minutes, you don't he said they had to have extra time and not injury time. Murume angachitaura. Listen, ndakambotaura in previously, asataita live again, that cannot shit through a live. Be the humble one. Change. Munakaya chiti ita the cooler one. And this is kanaka one live yam and they advertise and they advise man. Nikuti pabuda ndikangotsvuka 5 zvandaona zvabuda ipapo. Abuda achithreatena ndinokurova ndinokuvinga kuko ndikakurova ndinokurova. Mukadzi ari kudero. Remember pandakambotaura patakataura ndikati munhu anoposta manudhi anenge ari violent domestic chau ndi vanhu vese tikanga tabvumirana kuti zvishuwa mukadzi anga achikonzera domestic abuse kumurume. But zvazotaurwa nemurume nhasi pastor anga achitoramba achizviti ndiri pastor ataura ndotanga nekuti athreatina mukadzi ndinoenda ndikakupapaidza ndinokurova ikoko ndinodini. Murume anga achidero ndinokuvinga kuZimbabwe ikoko. Mathreats are very, very, very dangerous kumaita kumba or palive. Threat ukathreatina munhu ingozviziyayo kuti pane consequences. Munhu wathreatena anogona kusazoatakiwa newe. Lese wathreatina munhu angagara achida kutorohwa nomwe munhu anodena vanhu vakawanda. Do you know kuti munhu iye akarohwa akasiyiwa akaendiwa mugero, iwe wakaita threat yako nezuro, ndiwadwa suspect straight away. Ndandira kuno ku UK nema. Saka unenge wakafondera vanhu ava kuti unozvipinza. Listen, vanhu chaivo vanoita zvinhu chacho havanzi kuthreatena. If you want me to remind you, takagara kubulawayo kwekwe. Taiti kana toita violent kichiti tikaita zvomustreet zvazvo kuti munhu anokudena mustreet.
ndokurova vaiwanzotora time vasati varova munhu airova aingomona kuti simu chifungati akutotiza kuenda kutoilet ona munhu atemwa nebhotoro kuchichiitika without even saying mawords. Zvino mathreats anga achiita ndakadai ndikadai ndoenda imwe mistake yaita usafunga ndini vanatisi vanatete akupinza munhu asimo munyaya. Try pamalive unoziva problem bro, unopedzisira unoenda kulive yako so une dignity ukapedzisira wobva kuone maenemies ega ega. Titan anga asingafanira kumbopinda palive, Titan zita rako Titan asingafanira kutomboita pachilive chemukadzi uyu. Hatisiso ana Titan anochema chema. 3, you don't justify upastor hwako nekuradza vanhu doro. Ndinomwa doro ndiri pasi ndinomwa doro achizvombora doro rino madoro andoziva anonyanyodiwa nevakadzi kuUK. Madoro evakadzi they were not very expensive. Ndakaona madina ndinwe doro anga ndizive zvedoro but matoro acho anga achiburitswa rakanzi Bacardi. Ndaona rakanzi Bacardi asi madoro epamusoro-soro. 2, 3 ndine mari chichichichi. Mari haiparidziwe kuti unayo. Mari haiparidziwe kuti mari inoonekwa kuti unayo. Haiparidziwe and you don't need to. You know, intelligence yakafanana neunderwear. As much as uchida kuti vanhu vazive kuti unayo, you don't have to show people you're wearing underwear. So is mari. Mari haise kuti guys vaimuone bank account vaenda kuita mari pano. Mari inotaura yega. Right? Ndemwe mistake ndaone right, tichibva ipapo uyu ari kuadresa ndipasa atotanga nekutaura nhingi yake kuti yaichemedza mukadzi uyu, ndaikuchemedza nayo nhingi yangu waida zvakadai. Ese mumind memunhu ari kuita live unoshinga kuti ndiri kusukwa mapoints. Maybe uri kusukwa mapoints, maybe, but it's very unlikely kuti as a pastor uri kusukwa mapoints. As a general person, yes, uri kusukwa mapoints. Vanhu nevanga vasinaona manudzi achiona unoona listen, patakaona manudzi aya tinevo maquestions avanenge takatozvibvunzawo nesu kuti for example munhu akaita manudi, unotora manudi yakarara. What's the benefit yekutumira nude yechinhu chako chakarara? Sasa takatarisa pepa tichiti ko iyo nude yacho, pose yemanudi yacho yaita senge masvikiro aya analopengula vaitora vakamira vakadai zvokuti mira itore foto. It wasn't a live yekuti even munhu wacho uri kutumira angafila aroused. Saka maquestions akadai, what were the intentions for life? Vanhu vanje vanenge vachibvunza, maaudience akachibvunza, wakatumira yakarara, une size yako yakadini, vamwe vachitochecheudziwa, vamwe vachiti gerawo nhingi dzako. Andikona uri kudzosa vanhu kudisaster. Wafana munhu adonha pabhasikoro anoti guys dzokai ndopandadonha apa, kana ndadonha sei, nandakarara ndakadai. Uri kuriminda vanhu madonhero waita. Munhu adonha pabhasikoro afanirwa kunogeza shawa wauya akarova suti guys sorry disaster yaitika yandadonha. Vanoti saka munhu akadonha pabhasikoro anotokwanisa kutochena so, kwete kudzokera nemadhaka ako okwira bhasikoro kuti ndadonhera papi wodonha futi. Kana kuti unogara pawangu wakadonha wakadai nevari kusvika ufunga asi dzichangodonha kaita. Live yeye yanga yakazara kurwadziwa pamwoyo, yanga yakazara kuzviembarasa, yanga yakazara hapana kana chinhu chimwe chandati ndakatarisa palive yacho ndingati you were trying to achieve, the guy was trying to achieve this, except kungozviuraya kuzvidhiza. Wauraya ministry yangu. Vanhu votarisa ministry ipi nematoro iwaya handisi chichichichi hazvina zvazvazvimbobatsira. Malive edu aya akomanaka ngatiafungisisei. Really, you are only in control of what you want to do, but you're not in control of how people are going to respond to what you say. Nhunzi dzikawanikwa nenyuchi dziri 10 billion dzakagara patsvina, tsvina yembwa kana tsvina yekiti, tsvina yemunhu. Nhunzi dzichidya dzechii zvinhu zviri kunaka zvakuri. Nyuchi anenge ari 1, nhunzi 1 million. Guys, muri kudya tsvina, zvidyiwe izvi.
isi tinogadzira zvinotapira. This is Nyuchi trying to explain kunana Nhunzi. Vana Nhunzi vakawandisa. And remember Nana Nhunzi vakazvarwa vana sekuru vavo vachidya tsvina, vazukuru vacho vachidya tsvina, vana bamnini vanodya tsvina, musha yese yana Nhunzi iri kudya tsvina. Iwe uri Nyuchi uri one, uri kuda uya kuzoconvinza Nhunzi kuti tsvina haidyiwe. Hakuna, you don't work like that. Maybe zvingadoita Nyuchi is this: tora zinga rako rebuchi woenda paside petsvina. Vana Nhunzi vachiti vakadyawo kubombo yavo mhara pazinga rako, ona different. Awiwine yachona. Kuita live zvakafanana neNyuchi 1 irikuda kunoconvinza Nhunzi 5 million kuti madhodha adyiwe. Unzwa? Kuita live after disaster yakaita seyeye wakafanana nemunhu wakafanana neNyuchi 1 irikuda kunoconvinza Nhunzi 1 million dziri pamadhodhi kuti guys siyai futi hainaki, tiri kugadzira uchu husati hwatombova ready. Some of the things you need to leave them alone. Just leave disaster you alone, forget about it. Speed yaunokwira nayo makata haisiyo speed yaunofanira kudzika nayo, or else panoita disaster. Saiwo kana uchikwira wakaisa effort uchikwidza makata kudai, ziya kuti pane pauchasvika papeak. Peak kuri kuti wasvika pamusoro pedisaster, hauchakwanisi kuenda higher than this. The only way is down. Iyo disaster yako yaitika, yes wakaonekwa manudzi wako, thanks, inga wanga wanyarara zvakanaka, manudzi wako asvika papeak. Asvika papeak, wareacha peak. The only way is down. Wakuenda futi down usiri in control, wakupinda nespeed iri so fast, hausati wambotesta mabrakes, zvinhu zvauri kudriver, iri kunorovera ende wasvika uyarovera pamiti dai wafa. Live iya yakurova chipikiri pakona mudenga, it's chipikiri chokupedzisira paguva chaiko. Ndo zvinoita live yacho nayo. You can't justify anything in life. A disaster haidi life unless iri yekuapologize. Listen, kana wabva mudisaster rega zvakuita life. Kana wapinda mudisaster, never ever do a life. Chaungangoita kutongoteerera from the comments. Unogona kuconvince, unogona kuita vanhu 50 vanenge vachikomenta chikusapota 50,000. Panogona nguva umwe munhu wana nebrain anoisa one comment inoconvince vanhu vese, but munhu anenge arora chokwadi uyu. Pane zvandaona zvakawanda ine zvimwe zvavachitaura ndinokupapaidza, ndinokuroma, pauri murume. Unozviziva society yanhasi hazvina unhu zviya. Hauwane mamarks ekuti uri kuda kupapaidza. Vese vange vachikufarira, vese vanhu vanenge vachikufarira papa vanenge vachitoona something. Imwe example yawapa was dreadful, yapa munhu yanga iri dreadful. Tanzi zviise mutsoka dzemunhu arepa, wozvibvunza wega kuti iwewe kana wanga uri iwe waizorepa. You can't give an example like that in today's society. Subject here, rape is delicate. Kuna vanhu vari kureperwa vana, kuna vanhu vari kureperwa vana mai vavo, kuna vanhu vari kureperwa. You can't just, oh my God, that was a terrible example. That was a terrible example. And then you think you're building. But woman, can I my life? Plan your lives. You're allowed to write my facts. Can I pay my facts? Pay the life. You are in control of what you say. Disaster. You are allowed to go kata. Thank you guys. Bye. And they can even hear TV station yakushedza. Unoona munhu achikuinterview achikunyarira so. Vanhu achikunyarira kuti ndiwe wega usinganyara usizvona. And 10 days later, 3 days maybe wanga washtamba jaka tokamwa doro, I don't know. 10 days later, 1 year later, there are a lot of things I shouldn't have said up. There are a lot of things I shouldn't have said. So however, guys, let's be very, very, very careful. And let's know that you are only in control of what you say or what you intend to say, but you're not in control of how people will receive it. You're not in control of the reception. You're not in control. Vanhu ndo vachangodecida kuti vobelieve here, vokuteerera here, vokata here, vokutuka here, vokutora semunhu ari serious here or not. Thank you so much, guys. Paralive here. So let's not make my disastrous lives muupenyu hwedu.